Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini pari zvino dzimba dzandava nadzo ndine dzimba dzangu idzo dzinokwana kuita 3 muno muSouth Africa. Ndava nedzimba 2 but kuZoom manje ndingori neimba 1. ndaifanira kuti ndinge ndichitenga zvekare imwe imba, but pakabva pazoita challenge because mushure mekunge ndatowana imba yandainge ndichida, but vana vacho manje, vana vemudhara uyo wandainge ndakataurirana naye, vana vacho ava vanoratidza kuti ivo pamunamato vanenge vakasimba, because kazhinji ndinoti mushure mekunge ndabva mukutengeserwa imba nemunhu uyo anenge anditengesera imba, ndine mhiko dzangu dzandakatarirwa kuti ndinge ndichizoita, because imba iyi kuti ikwanise kuzochengetedza zvinhu zvangu panenge pachida security guard, and security guard uyo anenge achidiwapo anenge asiri security guard wekuti anenge ari security guard physically, but spiritually pane pachitodiwa a spiritual security guard. Saka munhu anokwanisa kutochengetedza imba yake, muridzi wemba. Saka mudhara uyu sezvo he was of an old age, ndakabva ndatongomuona kuti this was like the suitable candidate. Ndikabva ndatozviudza kuti mudhara uyu kunyange ndikamushandisira mhiko dzangu, kana kuri kunzi akanzi afa, kana vana vacho havaizombosasuspekta, kana hama dzacho hapana padzingazomboti dziri kuda kufamba kuti dzinge dzichiziva kuti mudhara uyu chii chinenge chamudya, sezvo ari munhu wekutoti atokura ende munhu wezera rekutoti vanhu vanenge vava kutarisira kuti kunyange akachizorora zvake panenge pasisina kana problem. So mukomanashi ndozvandakazviita, saka ndozvandainge ndichida kuita panguva yacho iyoyo mukoma, asi zvakabva zvaramba. Inini nemudhara uyu malawyers edu ainge akatosangana apo patainge tava kuda kunosila deal. Umwe mwana wacho ndo paakabva ati no baba musatengesa imba iyoyo because ndikuda kumbotanga ndau yako kumusha. Paakazouya mwana wacho uyu musikana ndo paakabva azondiporongera madhiri angu ose, because iye akabva azongoudza malawyers angu kuti this house was no longer for sale, because iye ainge afunga kupa developer pamba apa, then the house will become sort of like modern, so that vange vachizoitengesa imba iyi at a higher price, because imba iyi iri kuChipiti. Mukomanashi ndakabva ndaboyekana soon after when I received a phone call from my lawyer who was handling this process. Akandiudza iye kuti the deal was off. Ndakazama nepose pa ndainge ndichigona napo kuti ndinge ndichiva offer more money on top of more money. Ndikatovaudza kuti it is fine, unokwanisa kunditengesera imba iyi, then you can still do your renovations, then mova mazotenga zvekare imba iyi muchiibvisa maoko mangu. But musikana wacho manje akabva ati this did not make any sense at all. But musikana uyo zuva randakazosangana naye ndakakoniwa kana kuburuka motikari, because ndainzwa pasi petsoka dzangu apa pachiita kubvira moto, pachipisa ndichiita kudikitira. There was something about her, and ndikatoona kutoti vana ava vanoratidza kuti ndo vakandiporongera dhiri rangu nekuda kweminamato yavo. Maybe they were feeling something about me in the spirit, kuti mukungono nditendedza kuti ndinge ndichitengeserwa imba yavo imba yababa vavo, then this was going to be the end of their father. Saka izvi mukoma ndakatongozvitorawo muno muSouth Africa. Mishonga iyi ndakaitora muno muSouth Africa. Mufunge zvenyu, pandakauya muno muJoni ndainge ndisitomborina kana chandainge ndiinacho. Ndakatomboshandawo samahobo, but ndainge ndichigadha pane imwe kambani paitengeswa zvimwe zvinhu zvine ukoshwa, saka taishandisa futi, ende ndakatongotrainwawo kushandisa futi muno munyika yevatorwa. Kubvawo ipapo kuburikidzawo nekuzororawo mukadzi wemuno muSouth Africa uyo wandakazochekeresa, ndokubva ndazokwanisa kuzowanawo chitupa chemuno kuburikidza nemarriage
yangu kwaari, but ndakangoti chitupa changu chakangonoti chingononzi chanobuda kudai. Then ng'anga yangu iyo yandainge ndatogara ndatotaura nayo, ng'anga yangu yakabva yazondipa the go ahead, ikabva yanditi uyo mukadzi uyu was no longer useful to me, she was now useless. Kunyangwe zvikanzi afa panenge pasisina kana problem nekuti mishonga yangu yainge yasimba. So mukadzi uyu wandakangosvika nekuroora muno mujoni, ndakati ndapiwa zvinhu zvangu, then ndikabva ndanzi zvinhu izvi zvainge zvichazorarama nekumuyamwa mazamu ake. And iye aigara achingokomplaina achiti iwe each and every morning pandinomuka ndinonzwa sekunge ndinenge ndarara ndichiyamwisa kana matwinzi kana 6 achinditi mazamu ake awa anenge achirwadza. Iye aitogara achitokomplaina achitoti minyatso yemazamu angu inenge ichipisa. Saka zvinhu izvi zvakatanga zvichanwa mukaka wake, kudzamara zvava kutomusveta ropa zvekare. Zvaiti paya kana akabuda discharge ndaitozviona mukoma zvaibva zvafamba zvokambaira. At that time zvainge zvisati zvapanduka zvikazova mhuka iko zvino zvezvipuka zvakasiyana siyana. So mukoma zvaitoenda zvobva zvanomunanzva discharge iyaya kuzonosvika izvo manje zvazopanduka. Pazvakapanduka manje uyu ndo paakazonzi aifanira kuti ange achizofa. Ndokuzofa kwakazoita mukadzi wangu wekutanga uyo wandakasvika ndikaroora muno muSouth Africa. Kubva ipapo ndakabva ndazongozviudza kuti there was no need yekuti ndingoramba ndichingoenderera mberi ndichingowana vakadzi vakasiyana siyana. Zvandinongoita ndizvo zvizvi zvedating, ende ndinowanzokufarira hangu kusangana nevakadzi ava vandinosangana navo pamasocial media. Tobva tatoita hookup yedu, tikaita hookup munhu otoya kudheni kwangu tobva tatorara, then tobva tatoenda our separate ways. Kana iri mari, aiwa mari zvangu ndinokupa any amount that you request, then I will be able to give it to you. So mukomanashi mudzimai akati ashaika, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga imba. Saka imba yangu yekutanga kutenga ndakaitenga kune umwe mukadzi uyo wandainge ndichiwirirana naye. Imba yangu yekutanga iri mulocation iri muSoweto umu. Saka ndakatongoitengawo kune umwe mukadzi. Mukadzi uyu she was a teacher paainge achiri mupenyu. Saka ndainge ndakamboita kakuwirirana naye mukadzi uyu. I then returned back to her, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti iye ange achinditengesera imba yake. Akabva anditi imba yangu handisi kuitengesa, zvekare imba yangu iyi ndinoitarisirawo kuti kana kuri kuzonzi inini ndikafa vana vangu vasikana, because iye akangozvara vana vasikana, akati vana vangu vasikana kana kuti vazukuru vangu ivo vanozosarawo vaine nhaka yavo. Ndikabva ndati it is fine. Ndakazoti ndadzokera uko kwandainge ndichigara, at time ndainge ndichiri kuroja zvangu, ndokubva ndazosvika paya ndikabva ndazoudzwa neng'anga yangu zvose zvandaifanira kuti ndinge ndichizoita kuti mukadzi uyu akwanise kuzonditengesera imba yake. Mukoma ndakabva ndatanga kudeketerera ndichitaura zita rake, ndichimuudza iye kuti aifanira kuti ange achizosangana nemamwe machallenges like my health challenges akasiyana siyana, au ainge achazomucosta a lot of money. Ende ndo zvakabva zvazoitika at that time. Akabva azotanga kusangana nema-health challenges akasiyana siyana, then ndokubva azotanga kundikumbira mari. Saka akatanga achandikumbira mari yainge iri shoma, kudzamara azotanga kundikumbira mari yainge yakawanda. Then ndakabva ndazomuti mari iyi yamava kungoramba muchingondikumbira, I think what you need to do is dai mangonditengesera imba yenyu iyi. Ndo paakazotobvuma paya akabva anditi iye ainge afunga kunditengesera imba, but she was in a lot of pain. And imba iyi paakazonditengesera mukoma, she was bedridden because akatombogara muchipatara apa aiva nemabills ainge akawanda, ndokubva azodischargiwa zvake. But mukadzi uyu, the way that she was sick, even the day ratakazosila off this deal ndichitenga imba yake, mukadzi uyu I don't even know kana ainge achitombo understanda izvo zvatainge tichiita panguva yacho iyoyo. The
the day that she put down the signature on that piece of paper achinditengesera imba ndo paakatengesawo upenyu hwake. Haana kana kuzomborarama kwemazuva akati kuti. When the sale of the house was then transferred into my name, mukomanashi mukadzi uyu ndakabva ndangoti aiwa ngaachifa zvake ndokuzoshaika paya. Saka iye mukadzi uyu ndiye anochengeta imba yangu yekuSoweto. It is not a house yekuti kana ukaiona unotosuspecta or anything, because ipapo ndakabva ndazongoisa malodges angu, but pane imwe room zvekare iyo yandakangoti room iyi pose pandinenge ndiri around ndo mandinopota hangu ndichirara, saka handidi kuti imimi munge muchizopindamo murumu umu. And what I did mukoma, handina kana kumboikiya room iyi, I just left it like that ndichitira kuti vasazova suspicious. Saka murumu umu ndo munogara imwe kamba yangu. Zvinhu zviya zvandakapiwa zvikazoshanduka zvikaita zvipuka, munogara kamba imomo. Then ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga zvekare imwe imba, but iyi yandakazotenga muimba umu ndo mandinogara, nekuti umu ndo munogara maybe wandikatoti mumba umu ndo mandinogara zvekare, uye ndimo mandinogara nenyoka yangu. But dambudziko riripo nderekuti nyoka iyi handizive kuti ichakurawo kusvika yava pastage ipi, because ivava vasekuru ava, but n'anga yacho iyo ndiye muno muSouth Africa yechizulu yakandibatsira. Iyi yakazosvika pakurema zvekuti kana kufamba mukoma haichatombokwanise kufamba nyoka iyi. Saka ndaizotodana zvimwe zvipuka zvangu tobva tabatsirana, nyoka iyi ndobva ndazoiisa pamubhedha. Sekuru ava ndakazovadana one day, because zvaizvezvi nyoka iyi kana ndichikompare like kufuta kwayakaita, ndikangoti yafuta mukoma kuita kunge nyoka, ndo makuriro acho ayaita iwayo. Saka ndakazovabvunza ndikati, nhai nyoka iyi, nhai sekuru, imimi kana makazvitarisa nyoka iyi ichakura kusvika pastage papi pekuti munokwanisa kuti apa haizombofi yakadarika? Then ivo sekuru ava vakabva vati this was the first time havana kana kumbogara vakasangana nezvakadai so. Saka zvinhu zvekuti zvinongogara zvichitongondinetsawo kuti ko what is going on, why is it nyoka iyi ichikura kudai, because ivo vanotorakidza kutoti kana solution havatomborina zvachose. Nyoka iyi iyo zvainoita ndezvekuti inodya avo vanenge vanditengesera dzimba dzavo. Saka mweya wemunhu uyo anenge anditengesera imba yake mushure mekunge afa paya, mweya wake unobva wazomuka, obva wazongoramba uchingodzungaira uchingotenderera uripo pamba ipapo. Like izvezvizvi musi wandinenge ndati ndafunga kuenda kunorara kune imba yangu iyo iri kuSoweto, then ndinotomuona mukadzi uyu anenge achitofamba mukoma, anenge achitopatrola, achitotenderera payard pake, achitotenderera, achitofamba, achitotarisa kutoti is her house very safe. But inini ndini ndega chete ndinotendedzwa kuti ndinge ndichimuona. Saka mukadzi uyu iye wekuSoweto, iye anogara muceiling. This is my own confession mukoma, asi avo vekuChipiti ndo vakazondigura kunorira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we imikaimi hanzi vana vacho vekuUK ndo vakazondidhingura, because wacho wani musikana akangokaruka atongouya kuUK patainge toda kusila deal, ndokubva atoti the house is no longer for sale. Apa pandakazoenda kunomuona physically, hanzi ndakatadza kana kuburuka motikari, ndainzwa pasi petsoka dzangu pachipisa. Yay, zvakangoma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Naimi hey, hanzi mweya wemufi unenge uchigara muceiling, akomanaka. Asi ngatitaurei navo mukoma ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu.
inini yangu confession yakamira sekudai. So pane zvandakabva mukusangana nazvo mukoma zvekuti like izvezvizvi handitombobhilivhi zvandakaona nemaziso angu, zvimwe kuda ndichiri kurota. So mukoma Nashi, patigere tinogara tiri mazimu takawanda, saka umwe neumwe agere nemudzimai wake. So ndakazoti one day inini ndinoshandawo basa rekugadzira ma-electric gates zvekare nema-electric garage doors. Saka pane pamwe patakamboenda ndokubva tazonoshanda somewhere else, saka takazochaisa like very late. At that time ndakazoti ndichinopinda mulocation ndichidropiwa nemotikari yemurungu. This was somewhere kuma99 ndo pandakabva ndazodropiwa. Saka ndakazotanga kufamba manje ndoenda kumba. Mukoma ndakati ndava kuda kunosvika padhuze nepagedhi apa, I think kuti vanhu ava vainge vagere mumotikari havana kukwanisa kundiona because ndainge ndakangopfeka zvinhu zveblack nezijaketi reblack zvekuti ndakakwanisa kutonosvika padhuze nemotikari. Saka ndakangoti zvimwe kuda machinda angu, sezvo ndiri munhu wekutiwo ndinongozvisvutirawo mbanje dzangu, ndikati zvimwe kuda ndinokwanisa kutongowanawo mapuru maviri ndisati ndapinda mudheni. Saka ndakabva ndadongorera kudai mukoma. Ndakati ndichinodongorera mashura akabhoiliswa mukoma. Ndakabva ndazoona umwe mukadzi uyo watinotoremekedza pamba apa mukoma, naiyewo anobvawo kumusha apa ainge atori nechikomba. Mukadzi uyu pandakamuona ainge atori bhizi achitopfeka chipfeko chake chemukati, zvichitorakidza kutoti vanhu ava vainge vatobva mukutamba bonde. Kana t-shirt yake mukoma yainge akapfeka yainge yakatosimudzirwa kudai zvekuti mazamu ose ainge akatobuda mubra. Zvinhu zvekuti pandakazviona zvakabva zvandivhundutsa mukoma. Apa chakazondimakisa ndechekuti ndakatosvika mukoma ndikabva ndadongorera zvekuti ivo vari vaviri vanhu ava vakabva vavhunduka. Then mukadzi uya akabva avhura dhoo. Pakavhura dhoo ndokubva andikumbira ruregerero akabva ati, sandizvo zvamaona sandizvo, ava ndibhuti ava nditsano ava. Mukoma ndakashaya kana kuti ndovapindura kudii. Ndikangoti makadii zvenyu tsano. Saka muchinda uyu nekuda kwenyadzi handina kukwanisa kunyatsokumutarisisa chiso chake, uye at that time handina kana kuzombofungawo kuti ndinge ndichitora manumber plates emotikari yake muchinda uyu, because ivo vakabva vatongobudawo. Inini pandainge ndofamba vakabva vaburuka very fast, vakabva vatoti totobatana tobva tatofambidzana tikabva tatongopinda tose mugedhi, tikabva tatopinda tose mugedhi mukoma. Saka nanhasi amai ava vanongogara vari very friendly towards me. Saka handizivi mukoma kuti ndodii nesecret iyi yandakabatira amai ava. Ndosiyana nazvo here kana kuti ndoudza kunyange mudzimai wangu what am I supposed to do? Zvaizvezvi handisati ndamboudza kana ani zvake. Ndimi vekutotangawo kutoudzawo shura iri randakasangana naro. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakatoona vamwe amai vatinoremekedza vatori bhizi kutopfeka chipfeko chavo chemukati vaine chikomba mumotikari usiku. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So vanzi makadii zvenyu mukoma. Inini hangu handikwanisi kutaura zvakawanda stereki pamusoro pababa vangu, but baba vangu mukoma munhu atori nemari dzake, plus vatori nema-fuel service station muno munyika yedu yeZimu, zvekare nemamwe mashops mutauni imomomo muHarare. But munombozviziva here kuti baba vangu muswere wese wezuva vanotopretenda sekunge vanotongotengesawo like zvinhu zvakaita semafruit and veggies. But chinondirwadza manje pana baba vangu, vane imwe mvura yatisingazivi kuti mvura iyi vanoiwana kupi, but I think kuti mvura iyi inokwanisa iri mvura yezvitunha. Saka mafruit and veggies awa most of the times vanowanzokuti paya pavanodzoka vanobva vazotora mvura iyaya vobva vazomwaya pachingoro chavo. Apa mafruit and veggies awa anongorara panze, angorimo muchingoro imomo, then vanobva vazobuda nacho chingoro ichi vobva vatanga kutengesa. Baba vangu vakabuda nechingoro chavo mukoma havamboiti kana 1 hour vanenge vatodzoka. Zvinhu izvi zvinenge zvatotengwa.
isuwo hatina zvivindi zvekuti tipote tichibvunzawo ivo mama nadhedhi kuti nhai dhedhi, nemari dzose idzi dzamuinadzo ko wai muchizombopota muchitengesa muriwo, mashallots, mukoma, zvinhu zvekuti I don't think kuti zvinombovapa mari yekuti inokwanisa kuvaitira something, but I think kuti baba vangu pose pavanenge vachiita izvi zvavanenge vachiita pane mhiko dzavo dzavanenge vachitozadzikisa. That is all that I can say, mukoma. Inini hangu, I am aged 19 years old. I am still staying with my parents. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi, I am 19 years, I am still staying with my parents. Ndakamubvunza mwanasikana kuti zvino have you ever been married uye are you in a relationship? Iye mwanasikana akabva ati, mukoma Nash, nanhasi uno nyaya iyoyo mumba haitombodi kuti inge ichizivikanwa, takatobhaniwa. My dad banned me, vakabva vati ndinofanira kutanga kuita zvedating at least kana ndava kuma 23 or 24. Ndikati ko uri kuenda kuchikoro here? Akabva ati no, ndakatongogumirawo zvangu form 3. Then daddy vakatongonditi you have other talents, saka tinofanira kuti tinge tichitsvaka kuti zvaunogona ndezvipi, but nothing came out of it. Tinongoswera zvedu pamba, or we just go out todzoka zvedu, tinongoswera takavharirwa mumba. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Please ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi a millionaire, vanoti pano nepapo vanobva vanombobuda, vanongokaruka vabuda vobva vaenda vobva vanotengesa zvavo mavheji nechingoro chavo. Pasina kana awa ngoro inenge yakazara nemabhanana, maorange, vanodzoka vasisina kana chinhu. Apa ngoro iyi haiofolodiwi. Naimi makambozviona kupi kuti uchibva kubasa ngoro yako yaunenge wakaisa mabhanana, maapple, maorange, ngoro iyoyo haiofolodiwi, inongorara yakadaro nezvinhu zvayo. Apa inobva yamwaiwa dzimwe mvura dzekuti hakuna kana anoziva kuti dzinobvepi. Apa munhu ane maservice station nemasupermarket anopota achifamba achitengesa zvake mabhanana nemuriwo nechingoro chake. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we.